dhodzi remagwavha mame wanzwa bhata shuga majariri ori ndadzokera kuna Stan. Zviri nani kuchemedzwa nezirume rakareba kudai so rakatakura zimboro seraStan kana kuchemedzwa nakaTitanic. Ndakazvitaura ndikati kanaka kane nhema kakuyepepe kakupfikura nanarumbidzai wewe kuti ndakazoona kuti munhu anedzi ndakazowana kuti munhu anedzi iwe Titanic uri kurasika panyaya yekuti uri kuda kudya zvawo Linda nemboro but mboro yako manje tamba iri kusvika kuparafini enda unotsvaga basa ubude isusu tiri kuona vanhu ava vakafitana iwewa uri kuita kunge uri kamwana kavo kekwadho kumasatani hauchengeteka haudetsereki takanzwa kuti kanoita zveviolence kamhika kaka muchikaona chaiko karerera zvedu but tamuda kunyasoisa chokwadi kuvanhu chaito Titanic kane violence akanonoku kunhonga mabhotoro iko kariko kari kuchengeta kanhu kasingachengeteki kana uchichengetwa wakagara uchisura uchidya wakagara dzikamisa hana yako uvhare muromo muchiri kuremember remadays ataifilm vamupeya chihovu guys ndichikuudzai kuti Titanic akauya nemusikana kwaiden Titanic ndine V11 rakachinza ndichade I don't want anymore akati ukangondiramba ndouraya Nandi. Aren't you on your side because of Summers? Whatever you think, I don't care whether because of Summers or because of I am on Olinda's side. Ongafuni akarekere kana usingadinda uno mama tushi. Pandakaenda kusaidira Titan wakadi kuya uchinyora izvozvo. Ingo ndakaenda kusaidi kwake ndikamudedza ndikati uye pano titaura akaramba. Ndakazoita tsvakiridzo ndikaona kuti akaramba kubudikira because ndiye atori problem mumba muya Titanic. Sana tati mufazi faka kitchen. Kano manipulate kayaka chipidigura tukumbu. Takamutsvaga pepe tikati uye tikataura chokwadi chandaitaura pipe yaOlinda naStana vaive kumansion kuholiday. Kakaramba because kaiziva kuti pane maV11 hanzi Olinda atenga moeta amheno ikokoko inini ndogona kungoafoda doro rangu randinonwa ndeti ndati zvoni asiri kuda ngaenda nomama matuzvinda unosura kana usingadi kunzwa zvandiri kutaura handife ndakaendera kusaidira Titan when it comes to nyaya yake naOlinda because Titan anomanipulata anozviita kunge akangwara nekunyarara uyu Olinda anodhura bhefe nedzungu nenoise but Titan ndiye atori nhunzva tunzva kakanhongwa kumastreet kaya kachimba honha kunaka mukoko kakapfeka tumamburuchu tumabhuruu hanzi Olinda akutengera moeta nditsaurira Olinda